Varoma 8 verse 12. Naizvozvo hama dzangu, hatine ngava nenyama kuti tirarame netsika dzenyama. Vanorarama nenyama vachafa. Vamwe vanhu kurarama kwauka vanotereswa ngo vane chikwereti nenyama. Bhaibheri riri kuti hatina chikwereti nenyama isu tichatoda kubhadhara. Mumuitiro unotoona kuti munhu anenge aitoenika chikwereti kauda kutobhadhara nekuda kwetsika dzake nejoyi yaanenge achiita, unotoona kuti achokwadi munhu ari kutobhadhara chaiko. Isusu hatina chikwereti nenyama isu. Tiri vana vamwari, tiri vemweya. Kaji tiri mweya tiri kuti hatina nyama ya, hatitevedzeri nyama zvainoda kuti zvainenge yangoda woipa seunge uri kubhadhara chikwereti. Apa une zvikwereti futi kune zvimwe zvese. Isu hatina chikwereti nenyama isu. Tiri vana vamwari, tine chikwereti nerudo kwa Jesu iye wakatifira pamuchinjikwa. Siyana nekubhadhara chikwereti chisipo. God bless you.